kisha to chisamel msejeza mix Mr. Fitness mutanzi tinimes yedu maketo yuti yekutosvitite atidikona tunji vatunodarika umumasitsi ndakazoti ndazvibatirawo kangu kari hoti kari naisi we samero ndatiwiwe ndikutipe kabeba kandekapa zvese zvakanolava kunyanya suya tumachipe kakazondisiya ndeti ndazvibatira kabhebi kayelobon kaiti kanozorwa nekubodan kati aziteye yauna ndokuspenda kakasinarudo kada yekutenga ndakazozvibatira kabhebi kayelobon kaiti kanozorwa nekubodan kati aziteye yauna ndokuspenda kakasinarudo kada yekutenga kaitemira ndabaya bakrafti kosara kachipinza tumayuti everyday apa vatunopinda nepawindo daitwaipinda nepato zviri nani ndakazodzawo nepa next door kuti tunopinda nepawindo everyday tunogara tuchipinda pateni pangu kachipinda nehonda 50 ndeti ndazvibatira kabhebi kayelobon kaiti kanozorwa nekubodan kati aziteye yauna ndokuspenda kakasinarudo kada yekutenga ndakazozvibatira kabhebi kayelobon kaiti kanozorwa nekubodan kati aziteye yauna ndokuspenda kakasinarudo kada yekutenga rimwe zuva ndakabaya nako patauni ndokatengera zvese zvakanolava kakabva kanitsara masini ndakazobhilivha ndichisina kana sheti ndichidzidzina chekubata mupoketi kabhebi kaenda neyese masenzi kanisiya iwe ini ndine benzi iko kachienda kune ane honda 50 ndeze kunyemba kuti tumabhebi toda mbinga akakansiya ndakatemba apa nekapa zvese zvakanolava apa ndikanisiya ndakatopa ndeti ndazvibatira kabhebi kayelobon kaiti